pamusoro changamire mutepa iri nyika dzino akauya kwandiri achida rubatsiro. Semunhu aida rubatsiro akanga asina chibatiso chaikwanisa kubatisa, aida kubatsirwa nekubhadhara magetsi echikwereti chaakanga ainacho kuirrigation scheme. Saka akauya akati ndinodawo ndokumbira kuti bhadhariro magetsi. Ndikati ini ndikanda kubhadharira magetsi ndinowaneiko? Kanzi aiwa unenge wandibatsira wandibhadharira mari yangu iwe ucharima kusvika gore rinouya padhete rino ratatenderana. Kana dhete ratatenderana radarika ndisina kukudzosera mari yako, wotora munda uchiita wako. Ndobva ndaenda zvechokwadi ndikaenda kunobhadhara mari dzine marisiti andinawo panapa atakabhadhara. Iwe ukaita here sezvakataura nomumwe wako ukabhadhara here zvamakanga mataurirana zvinyorwa zvakamanga mataurirana? Iwe tepai ndakabhadhara mari 250 zvichizikana nani? Sabo Sabo murupupura here kuti uyo akabhadhara uyu mari yasara mukachibhadhara nouyo akanyorerana. Sabo kwapi? Yakuno Sabo. Sabo ndani Sabo kwa wanifanya hivi? Sabo yani zitare yakuja mnanya kujika mu abuja ale badwenda Atende uyo. ajana bongo right zvisine changamire. Mutepa aratidza kuti ari kuda ploti rake. Ichokwadi ndakabhadhara ndikaita mamaintenance ndikabhadhara zvadogona kukutaurirai munomu, kuti kana ndichinyepa vari muirrigation scheme vandipupurire kuti zvauri kutaura izvi ndezvekunyepa. Mutepa ire changamire pamberi penyu ndiri kuti ngaandidzosere mari yangu auya tore ploti rake. Zvandakabhadhara zvinhu zvacho ndechizvi changamire. Ndakabhadhara $100 yemashedha adasati, ndikabhadhara $20 yekutenga pampu. Rega ndikubatsire iwewe. Right. Iyo imwe case. yes Iyo yemaclaim yakutochema iwe kuti ndidzorere mari yangu yandakashandisa pane paukarima. Mazwaka? Imwe case. Different kuti paplot yakasiyana. Saka iwe unozongoisumudza iwewe kuti iri yega. right kwakwekore changameka zvandichida kuzwa kuti iwewo wakubvuma here kuti plot haisirapo. Aya ploti pari zvino ndeyangu sekutenda aiwa zvakaita. uruda plot uruda compensation yemadhiroko Kwete akandidzosera mari yangu anotora ploti. yokudzosera mari it's a condition yatova imwe nyaya sekutaura kwaita Right. Last time changamira ndiraitibatsirane iwewe. Iwe mukomana anzi ano Mutepa iri wakanzwa mira zvako iwewe secretary. Last time tichitora secretary uyu kuti auye atipe umboo. Wanzwisisa? Makaunzwa? Pakanzi hakuna munhu anoita zvaanoda nekuirrigation zvisinei necommittee irrigation management yamunoti management amenoti yakaita sei. Wakazinzwa here? Iwe wakazinzwa here? Andina kuzinzwa. Ndati zvandikutaura kuzinzwa here? Ndikuzinzwa. Ndo zvakataurwa nebhuku iro rakabatwa nasecretary kunzi vachiita paipai apa vane bumbiro rokutaura kuti hapana aizotamba neminda iyoiyeyi zviri kunze kwemutemo kweskimu, kureva kuti Mutepa iri wakatamba nemunda zvisirizvo, uyu akatambawo nemunda zvisirizvo zvinoenderana neskimu. Manzwisisa? Chechipiri, munda waaikugovera Mutepa iri iye haana authority, akatoresiwa kana kuti baba wake vakatoiswawo nelenzi, iye haatozviziva, maybe akaberekerwa ipapo haatoziva kuti baba wacho akava sei. Haana authority yekupa minda kana permit yekuti akupe paplot haana. Maiba maipanana zvinhu zvisiri pamutemo. Tanzwana kureva kuti zvinhu zvamaiita hazvaifanira kusvika pakuti mupesane. Kana maaba mbanje chikwereti chembanje chakubvunzwa manje mumwe anosungwa. Saka kureva kuti pari zvinezvi nyaya iripo ndeyekuti Mutepa iri
zvaaita akatotadza kutengesa ground. Izvozvi dai kuri kunoku so izvo titoritora state land yato yamambo because muri kutengeserana zvinhu zvisirizvo. Mirai saka kureva kuti iwewe unenge honde zvauri kuchema kuti ndoda kuti ndibhadharwe zvinotobhadharwa imwe nyaya inotozouya uya atovawo neimwe kunzi uya ane mhosva yekuti iwe ushandisira zvinhu zvako. But pazuva ranhasi tichiwana kubva pane zvarakatora kubva nasecretary last time iri kutaura kuti munda ndiwo uyu asi uyu akaita zvisiri pamutemo saka skimu yaizopedzisira yangotora ground. Right. Secretary management tipe zvinhu zvakazara simutaura wakaita kana munda uchinzi ndo management iyo vese vakatadza mambo vafanira kudzorora kwamuri saka tipe kuti patsanura nyaya yakuti ndesecretary. zviri mumaminetsi medu zvingava zvishoma nekuti vahonde varambira bumbiro redu romutemo ravainaro. Handina bumbiro renyu remutemo. Boka rawirirana kuti ritore makrosi 2 ana honde musi wa31 August. Makrosi 2 ana honde amutepaire ndiye munhu watinoziva paploti kubva vari muboka. Hatina kana zuva ratakambokakavadzana navo kana ravakati ndakundika. Mari dzose dzinodiwa neboka hapana pavakambokundika, saka vati mutepa ndiye muridzi weploti. Iko konge kwakutongana kunge makuita Kwanga kwakutongana nokuti pakapata mese vakapara mhosva zvavakaita ndozvakutaura kuti makaenda kukodzongera mamesi vakumbakaayo maminesa 31 August mwedzi izvo zvahandizvo zvatakawana musi watapedza basa. Zvatakawana musi wapedza basa maitaura nyaya yekuti irrigation scheme yakawirirana kuti enwana anozotamba neminda zviri kunze kwemutemo anotorewa. Isusu takatomboisa lenzi kuti ko zvadii kuti tiende kulenzi tonotaura nezvayo kakuti itipe kuti makawirirana kuti chiyapa makati tinazvo. Handitika nhasi makutotaurira maminitsi emusangano bumbiro romutemo hatisi bumbiro aiwa taiva tine bumbiro remutemo kunova mango ririko wamajor street ririko saka ava vakambvaita secretary patakambovachengetesa saka akambva patakavakaita endova mabhuku vakambva varambira bumbiro romutemo. Ndiri mukomiti ndiri trainer isi sinoshandisa bumbiro romutemo. Maminitsi angati nawo yana yangafanira kukaverenga ndeya kumashure pakutsaya chema 32 yatinoziva. Bumbiro romutemo rinotaurira ndoratanga uyu kuti aifanira kutsvaga bumbiro romutemo kuna murimisi achiuya naro pana mima maita zvinomubvunza menge muchiverenga mega. Saka so ava vari kuita zvisizvo aiuya ndakabvunza ndiri pani wawana bumbiro romutemo tikataura sisi bumbiro romutemo ndege chakamirika nyaya ipfuurire mberi vozouya ngavasatiti hadiwaniki vane mareferal offices avakarisiya rinowanikwa pamusoro inini ndini ndaiva secretary izvozvo uya ari vice wangu tati arega ndingotaura ndingotaura
saka ndiripotaura iwe ndezvamutataura chakaviri atadziriko here homu riripo gari uye musi wa 16 ndakataura musi wa 16 uyatana Kana makamusira uchauya ava vaiva pamusangana kusaita zvese wone inzwaika hapana chatiri kupikisana zvese tiri kuzvida kana zvakatora zvakawanda sei tinozvida chatisingade sisi kumbunyikidza vanhu mambo ava adi kungoti ndaiso judgment inonakira mumwe chiuraya mumwe asi pasina umbowo manzwisisa mambo vari fei kuuya kunoku kutokundika kwokuti hamuna kuwirirana manzwa anzi kudii mira chamati mira mambo kuuya kuno kutaura kuti mimi hamuna kuwirirana manzwa sekureva kuti kana mauya kuno mauya kuti mubatsirwe saka isisuka hatidi kuswera tichitaura nenyaya idzodzo endai munotora zviri kudiwa bumbiro romutemo renyu toriverenga tonzwisisawo tisatina kuzvinzwa chete takatisangana ndakafotokopa mabumbiro kuti 3 ndikamu saka tipei kuno iwewe sitidyocha ibati tiwerenga the whole paper tuda pacho pane nyaya iyi pamakawirirana bata nyaya angakujarwa mago ekujarwa anopera kana nhengwe iclose 6 handitika ipazvibvumirano zvavakaita mari dzeboka pa6 pari kutipo kana nhengwe yatadza kubhadhara mari yemagetsi kwemwedzi miviri komiti ichashambadza plot kana kuti bindu rotorwa neanoda pfura rdc neagritex vakabatsira management committee nepavanokwanisa napo panguva inodiwa batsirorega ichipechangamireka vazore proti kumanagement nguva chakamireka paisa judgment saka munoona kuti tiri kubatiswa magetsi vese vari tuse kutaaaita ndo zvazviripo zvina mhetonga umwiswa uyapaneke komani sekretari uyapa gara yapo pasi right sekretari pa6 mapanzo pari kuti anenge atadza kuita zvinodiwa handiti saka kureva kuti pari zvino muchidimbo mutepaira haana plot manzwisisa mutepaira honda haana plot kana mazonge maishambadza zvakanaka munotiudza toi yayedu izvozvo ndo zvakava zvaitika ploti yatorwa nemanagement committee avakaenda kunorima usiku mbavha futi vanhu vawana kuvarima usiku uyu ndo vaakazoendawo kunodyara kuti kwenga makanditorera ploti
changamire vanhu ava vari pamberi pavo ava vakatoba ndobva varima vese uyo akanorima netractor usiku uyo akabva anodyarawo vachibira management saka sekutanga imbavha imi pamheno ndiri kupa vanhu vanomawa panobaba musharakawo sei tipairi nzoi mutaona mama ini ndakabvirima kuti musaite masoro ndakatorima kanzi wakaita ndisingada kudyara ndakarima kuti musaite masoro hamuna kundipawo mukana wokutsanangura ndati ndikukumbirawo mukana wokutsanangura takakupa gavainyayangangoshikai mukana takakupa isu takudhira nezveyako zvimapepa aya muteko muro mutemo iri wayo ndada kudhirana inimika ringadoko muchitinyepera ngati tinobumbiro mutemo iri kai ndolada kufamba navo kana muda kuda kukotika uchafamba nebumbiro mutemo iri ndoita kusunga tikupedza nguva changamiri iwe ukarima zvikunzi kwamutemo chiiaaa komiti $50 fine kwandiri iwewo kudyara kwakaita zvikunzi kwamutemo $50 fine wanza bcause mafanira kutedza zvakataura chi management committee saka nzvimbo haisisiri yedu yamanagement committee changamiri vanodzisa mutombo kuti mutepairi anobvisa $50 yekutyora kodzero dzebumbiro mutemo unde anobvisa $50 dzokurima iye asina kupiwa musi achiba munda wacho iwoyo wadzorewa kumanagement committee ndoichatsvaga kuti ndiani achazova achirima edha ndini